Gift Ostallos Siziba anozikona is a main aid wa advocate nozochamisa. Gift Ostallos Siziba anozikama kuti anoita high level meetings nema activist nema regional leaders anzvimbo dzakasiyana-siyana dzakaita sana Namibias vakumenana na opposition vakunana Botswana. Panapa toona kuti anouya achicongratulata the election victory yakaitiwa his fellow friend kunyika yeBotswana achikwanisa kupinda achita legislator. Sana pinda machikwana mudanyika panapa don't subscribe or like on the bell icon. Timinda pendo paki posta this picture muri kuona vari vaviri nesoratidza kuti they took this picture when they were at some summit or any other level meeting. Congratulations to a friend and a fellow Bogolo Kadaweno on being elected as one of Botswana's special elected members of parliament, a shining example of vibrant and principled leadership. Bogolo made history as the youngest minister of trade. The future is bright. Tichida ma leaders anodominata but anotungamira nokulida nyika. Panapa anoona kuti kuva elected kwakaitwa his fellow Bogolo anatara achiti ndo mature politics atinoda kuti she has proved and become the first and the youngest minister of trade. Panapa Ostallos Siziba ari achifara achiti zvinhu zvakadai tinozvidawo kweduwo kuti ma votes arespectiwewo kuti kushayikwe vanasingizo chabangu vanouya vachiaffecta mavotes emacitizens. Tudze mafungiro enyu muri kudipa musoro mashoko ake. Tiona Ostallos Siziba achifara noda kuchiko chakadai. Vina comment section medu mutidze mafungiro enyu. Usakana subscribe or like and turn on the bell icon.